ngwendazi ndamchidaro imi. Ii, ndakamboba huku ini. Ii, ngwendazi anditi ndakangotora huku ndakaisa musaga. Ndadangoona kuti huku kaisa musaga ukaenda nayo kumba kwako inozozowa kumba kwayo here. Ah, kunai Jah Ukraine. Ndakanzwa kuti makaramba nekanzwa dzikamukakeke kumasvingo. Ah, ngwendazi idzinyaya siyana inadzwa dzisidzenyu idzi. Ah, nai Jah Ukraine. Ndoko siyana nadzo seku iko nezuro kwatonifonera kachitopopota kachitotanzi varume imbo. Ah, mukona chingwendazi. Mukanzwa mukadzi achipopota achitanzi varume imbo. Haziva kuti dzamuruma dzakawanda. Aiwa kwangu angotaurawo but ndaizvizobva pekutanga kuti ah Jah Ukraine ka. Ah, bana zvinozikanwa zvino. Kuzviziva zvipi mndara, zvipi zvamaiziva imi. Jah Ukraine ngaipere nyaya yacho. Kune Jah Ukraine. Ko imi matwa ne 35 years musina mukadzi, Jah Ukraine titeu ma serious man. Kurora hakusi kusungisa manimi. Mndara kurora ka imwe nyaya, bari mukona chi. Inini zvaizvi zvidambo zvichandira ndimbo enjoy mari yangu ndozorora hangu papaya. Nai Jah Ukraine, kuenjoya mari kupwa mangotaurawo imi. Munoenjoya mari chiko imi muchifamba nemasiripas. Mazona musikuzota kupfeka udripi. Aiwa, udripi chimu nachipfeka bhutsu dzinenge maboti. Ah, Jah Ukraine, ukutovhaira netumasiripas. Amana, kuvhaira netuma G-string tekumakumbo. Aiwa, mndara usada onererwa wanze rero. Iyo bhutsu dzakapfeka idzi hadzidzo dzakafambiswa naJesu pamusoro pemvura redzi. Ana Jah Ukraine, buti dzimemito dzidawo idzi but namo chete ndinokurwadza inamo. Mukona chika ngwendazi, nezibhutsu renyu ramukapfeka here, makapinda mubhawa kwavamwe anotoshaipa kutsika chaipa. Ukona chika Jah Ukraine, kungofunga bhawa pese pese ndozvakarambirwa nehanzvadzi yangu izvozvo. Mndara, hanzvadzi nyanakana basa naye. Plus inandivhairwa nevakadzi vekumasvingo. Imi, munoziva here kuti masvingo raitombova sango raitomamirwa navanhu vachibva kujosi. Jah Ukraine, makaona muchirirambwa nevakadzi vekumasvingo ka. Zveravo hazvisi zvenyu shuwo. Mukona chika ngwendazi, haisiyo nyaya yacho. Inyaya yekuti vakadzi avagara vanonetsa. Vanenge vachifunga kuti life yakachipa notiwo vanenge vasina vakadzi. Aiwawo, ndimi munonetsa, especially mimi Jah Ukraine. Mungatadza kunetsa nevakadzi seko imi muchiswera muchiba huku dzomaraini. Ngwendazi ndamuchidaro imi. Ndakamboba huku ini. Ngwendazi anditi ndakangotora huku ndakaisa musaga. Ndadangoona kuti huku kaisa musaga ukaenda nayo kumba kwako inozozowa kumba kwayo here. Manje wana akatokuteyai Jah Ukraine. Kungoba chete huku chete makatoteiwa. Hamene kuti muchadzibera kupi. Dema mutori mumwe ka matoita henyu muvegetarian. Imi ngwendazi ingaondataura ingawani. Ndakamboba huku irini. Musandijairira mimi. Ngwendazi mimi chingoninyebera apa kuti ndindoba huku dzevanyu. Tseke wenyu apa zidodi.